The Mari show my points, but half your winner. Tell me no power. Yes, na Mari. I can go to you way. I'm going to talk about. I went to the bus. In the bus, $3, 2 coats. Who's the Boris? I'm going to check Amara. I'm not wrong. Mutrino. Why does it have 1,000? This brings sometimes she just not underrated. But what am I saying? Dai Marati one Ranyasha. Situation is such a change. A change in one. Yakanaka status hauya nini wacho kondikanaka ozwane pekushikira pakanaka mari zhinji isati yauya ndiwe nepfungwa dzakarongeka why I can destroy my life nechinhu chandiri kunamatira saka tazodiscover kuti mwari pavaikunyima vaigona indakatanga kushumira pandakatoendewa 2006 kumashure kweso katiri boys desmok maendero ataita kunonzi kunyapira no down the road Roma Kunti wale banonzi banyapira so aifarwa singaiti baba taenda nemakombi imagine dai mota dzawani kwa mazuwa taigara iko kuti une baskoro une small house go pick up wetone somota haiwa uchiri kule sa discipline no practice at your level. Kune munhu wokuti ane mari zhinji autombozati ane zhinji level yediscipline akaimaintain unonokuti hana kwatomupetesa togoenda wokuti ukangoisa waya muhomwe step neEnglish sana tichiri kure sona ini yakuramba ndandedzera sona inoramba. What's up? How are you getting that? Some new wine. I'll cut this. Yeah, guys. So, that is Tinamati. But my prayer and your prayer, Lord, change me. Yes, Lord. No, that situation, you have to change it. Number one thing, Lord, where we work, we need to work. Yes, Lord. Why is when Sunday mindset yakanaka? Don't divorce. Not divorce. Utori ready shit. Chikangotamba muzikamushi. Tanda oza kuti ready storm zitakati tu. Sandala tutaune nemati mai. Kuti wakuziwa nasi. Ndoche kwedu. Izvo chikwenya uchiziva. Uchiziva. Kwani unotora 33 but ausuzitaura. Itabira zhinji atimaita asina kukonesa ikwedu kumana ine zvikwenya usikukuziya. I want us to pray. Oh, yes. Lord, change me. That short prayer. I want us to pray. That's number 8. Lord, change us. In the name of Jesus. Lord, change me. Change my life for my story to change. Change my life for my relationship to change. Change my life for my story to change. You only say you have the price take, the price to change. Shikeri upenyo wangu yekwa next screen. Pamunano wa muruku wa Syria. Mwari next. Arda kushanda nema nao. Iya na ability yekuwa poresa. Oh yes. Chikonzero chilipo ndatu kasiko uchiona. Mwari hana kuwapa speed or power to move. Akano create a sound. Ye power. Noya akano dispatcha ku Syria. Vana vanorwara vane maperembudzi. Mwari hasi kuwapa power or speed, but ada kuwapa ma results. Nokuti akavapa speed, vanokasika kusvika vaSyria vachiri mumatende. Zvati kuva slow kwavo kwaka designwa naMwari kuti time yavanosvika kumatende evaSyria, vaSyria vese vanenge vapera kubuda. Mwari unogona kuvapa speed, but this time vari kumhanya vaSyria kutiza, but vari kunopinda mutende. Nokuti vanorwara kuva slow kwavo ndokuri kucreata kuti vave neresults. Nhamo yatiinayo ndeyekuti
sei chinhu changu chanonoka nokuti hauzive kuti chikakasika chinosvika pakaita sei zvoita sei. One day ndainoparidza kumasvingo, so ndakadhilewa because of change patarget. I became so angry, ndikuda kumhanya kuti ndikasike kusvika, but change yanetsa tikapakiswa pasite for almost 20 minutes. Time yandinosvika muvhuma pane accident yanga iripo yemunhu akapiwa change yake nenguva akafanira pamberi. Hazvireva kuti munhu is a poor driver, but a poor driver was coming from SA muroad. Saka time yavakasangana pacave, that was my time. So ndakadhilewa to be saved muaccident iyoyi, but iri pano ndiri kupopota, but handizwa kuti chinono chine kusevhwa kwandiri kuitwa. Saka vanhu vakaudzwa kunzi aiwa pese pasiri kufamba zvinhu une spirit of delay. Sometimes God can delay you to get a result. Vane maperembudzi havatenderwe kumhanya. Mwari hasi kutombovaporesa kuitira kuti vafambe zvishoma, nokuti kwavari kuenda ihondo yakakura yevaSiria zvekuti vakakasika kusvika vanoonekwa. Nokuti Mwari hasi kuda kuti vaonekwe. Let me help you. Masoja akaona kuti kuri kuuya vanhu 4 vane leprosy, vanourayiwa vanhu 4. Masoja hatize. Saka hamufana kunge muchionekwa. Saka kuti musaonekwe hamumhanye. Mukangokasika kumhanya mukaonekwa, maresults habude. Saka Mwari anotendera kusakuporesai, nokuti mukatopora munoita simba mukamhanya. Saka Mwari anogona kushanda newe kuine problem kuti apedze problem. Neba ona kupanzwa ndichapa dzokurara mushi. Kune problem inogadzirwa kuti imwe problem yacho ichipera. Ipi? Pavakasvika paRed Sea vakaona sekunge vatrapped nokuti vaIsraeri vari kuuya. But pavakakrosa Red Sea, vaIsraeri vakapinda vakaeretswa. Uchaona kuti Red Sea inomboita sekunge yatrapa mese. Svika mazoona kuti yatrapa zvinokuteverai. Baba rangu rinoti Miriam wakatanga kuimba toimbidza Mwari, wakrosa Red Sea. Wai vakanonoka kuva nerevelation, vaifana kutomborimbidza Mwari vasati vakrosa, nokuti Red Sea haisi against them. Red Sea iri against vaIjipita. But pane nguva zvinoita zvonge zvinofanana, asinganamate neanonamata. Pane nguva zvinotombofanana kuti namata Mwari nemunhu asinganamate Mwari, nokuti asinganamate Mwari anokuti why are you wasting your time? Period iyoyo iriko. Zvinotombofanana dofo neshasha. Ndonga nguva yatiri zvinenge zvambofanana nesu. Tudzidza unotanga kunaka na dhiri. Kune dhiri. Mira uone pamberi apa. Interview havabvunza kuti wakatambura zvakadii, vanoti are you qualified? Roba dhiri rera tanga. Aruchema dai mabasa uya. Wakafunda here, unagona here. Muinterview havabvunze nhamo kuti yakudhonza vanhu makore mangani. Vanoti baba, tikutsvaga vanogona magetsi, kwete akatambura zvakanyanya. Nguva yekutoti zvinhu zvakaoma, inguva yekutsvaga skill, inguva yekufunda. Nokuti pazvinongonaka bedzi, havatarise nhamo yakakurova, vanobvunza kuti are you qualified? Voti aiwa takaomerwa, unoramba wakaomerwa zvanaka. Chiprofita chepaSamaria chine price tag. Hazvina kungonzi upfu uchange huripo, wheat ichange iripo, zvanzi ichatengeswa neshikeri. Kana usina shikeri munana iwo haudyike. Une price tag. Une price. That is powerful. Vanhu dzimwe nguva vanosubstitute a price to pay. Kana kuti handinoti price tag, because they believe in miracles. Ndinotenda kuna Mwari weminana, but there's a price to pay for whatever you are looking for. Amen. Hapana kuprofitwa kunzi pachangodyiriwa. Zanzi flower ichange iripo pagedhi, yobva yatengeswa, iyo ichiprofitwa. Iwo uri munana waiswa price tag. Price tag chimwe chinhu chauri kutsvaga idiscipline yako. Mwari dai ndipa kubudirira, dai Mwari andipa mota. Mukashaya discipline mumota,
breakthrough becomes breakdown. Alibaba unozvinyepera so. Anobasane vakadzi andite zvavakadzini. Ukayova nemotikari unozviita. Apa ungavabereke here mubvunzo wangu? Uda kuvabereka. Unovatakura sei izvezvi? Kufunga kwako ngovatakura sei? Imagine Benz yapo. Homisa iwosiya iwewe manje. Unozviita zvekuitisa dzimwe nguva hapana. Ayozvani pane nguva yekuti unogona kutotadza kutadza kwacho. Zvekutadzisa zvacho hauna kuti udade zvekudadisa hapana. Unodada nekufunga kwako kana watokufunga. Hapana. Hapana. Saka unoona kufunga kuti haina handidade zvidadiso. Unoita munhu ari bo. Chiprofita chakataurwa pagedhi reSamaria pachatengeswa flour neshikeri, which means nyangwe mabuda munhamo ukashaya shikeri unoraiwa nekubroka. Iye Mwari aunza solution. Tinotenda muna Mwari weminana. But Mwari weminana akaisa futi masystems ezvinhu. Anoita minana, anoita zvishamiso. But mbudzo ndokuti chauri kudai wewe chiri murenji yemuzvishamiso. Alright, wauya pano tonamata uri kuti ushande to declare kuti unofanira kuwana basa. Unoziva here kuti une type yemabasa unotoziva kuti ndo uchawana. Ungaite engineer uneshuwa. Kana ndikandiri powerful prophet ndinamata kuti be a doctor right now. Wewe ngizota iwo nditariseni. Why there's a price to pay, even if prayer. Can also be qualified to be a doctor. Don't waste prayers. It's got to make a doctor by prayer. Hakuna zvakadaro baba. Kunaenda kuuse ati makore otodonzwa munhu achifunda. But shortcut yako ikuita doctor. Unozongonzi which doctor? Ndozitara kuchallenge. Neta manga. Kune madoctors nema which doctors? Which doctor ishungu dzako 1 week pachipingo ntodzoka. There's a price. Which doctor baba? Nokoti vanhu vaudzwa vhangeri munane nekumubvita kwaMwari. Tikatokunamatira basa ukariwana. Unofanira kubata time yekubasa. Hausvika kubasa na 10. Chindeye minana rinopera reminamato rinopera. There's a price to pay to safeguard your job. Amen. Business inofamba. A price to pay. Get research on the market. Know the product to provide. Anona mama poto. Say asingende kuboroto brook. Ando kune meno. Anona mama poto kudamari. Say asingende kuboroto brook. Research your market. Even atona mata kuti Mwari nasi ngari pere anozobe kutambira. Azati wako ikatoboka unorasa. Vati pamfombi gasi unopera anozviziva. Research your market. There is a price to pay. Now we have prayed for people. They can declare life now and life is not changing. Savada kusiya kunamata. Boza hatina kuwaudza kuseri kwacho. A price to pay. Banga profit kwa ufoda tetsenga paSamaria. But hazvina kuti vanhu muchahoreswa. Zvanzi uchatengeswa neshikeri. So where is the shekel? Hapana baba. Shekel hauna. Rungoti Mwari anozviratidza. Anoshamisa. Achakukwele newo unoshamisa shekeri iri kupi. There is a price to pay. Chimwe chinhu choda kuti Mwari vakuitire. Simba racho vanaro ende vanozvigona. But are you disciplined enough kuprotecta chinhu chavanokupa? Do you know kuti Mwari vanorespect management ability? Kudarika need chaiyo. And I'll show you a scripture. Genesis chapter 2 verse 5. Zanza vanotendera mvura kunaya. Nokuti kwakusina munhu unorima mumunda. There was no gardener. Saka kwairarama iri a closed heaven. Why purpose ya Mwari i garden? Kuti rambe riri garden. Panoda anoshanda mugarden. Garden ra Harare nyaya kuti vekadhuru vanonocheka lawn nehedge. Vakangoita strike kanoita kasango keHarare. Kureva kuti purpose inoluzwa nokuti hapana munhu ari kuita enforce the purpose. Powerful. Profita akaprofita. Flower nehupfu zvikawanikwa. Kune vakatozofa nekushaya shikeri. Yaitengeswa. Haina ngopiwa vanhu. Church vanhu havana skill to do things.
Havana understanding to do things. They just believe kuti zvichaitika because Mwari vakatendeka vane nyasha. There's a price tag for everything what you want. Kana iri nhau yaJesu, price tag yaakabhadhara, he endured the cross. Waitorwadza muchinjikwa, but he endured the cross. Muprofita akaprofita chikafu. Unasara chakaparidzwa ukatoprofitwa nezvechokwadi. But kunenya Jesu nyanga akawanza chingwa nehove. Mafufu akasara. Akanhongwa akaiswa mabasket 12. Akadi kuti mafufu ane basa rei ndo declare mamwe mabasket. Nyangwa achigona kuita minana anochengeta zviripo. Even uchafota kutenga sipo unotsvaga pakachena pekugara. Auti baba omwe masara akaita kuko. Why? Unayo sipo. But still uchida kugara pakachena. It discipline to serve God what you have. Amen. Amen. Unofana ngochita muonano yako ukasaita ukati Mwari chengeta imba yangu unoramba Mwari ariko. Paulisa bozu kisa munhu mbomira ndimi. Asi kirozi muruma wemunhu. Muzodona matirwa kisa munhu nyaya ipere. Ameni Satana famba mamangu iwe famba mfamba. There's a price tag. For whatever you're looking for, there's a price tag. I believe in the God of miracles, but anima issues. Ekuti oga sa siliwa simbai naro. Muprofita akaprofita. Flower yakateteka. Akati chikafu chiri kuuya. But kune type isina kudya. Type number 1 yakaramba. Osamuna ari munhu arafana ngokuvuma chero zvataurwa. But uyanga ane demon. Rekuti banzi mangwana uflower ichawanikwa. Obva atazviite. Okabvuma unobveni. Bata zviite zvikanzi wewe uchazviona hungati. Kureva kuti akafanonyimwa zvisati zvauya. Kune character inonyimisa zvinhu zvisati zvapo. Okabvuma unobvei. Mangwana pachange pati flower pano. Iwe ungandidya musoro yemadhongi. Wobva waita nharo futi. Moneka kubata unoita nharo ridofu. Asaba vanhu vachitaura kuti munhu haabatsiriki. Kwete kuti munhu haana nhamo haabatsiriki. Unenge wane mweya yechina. Nekuti nyangwe vanhu vachida kukubatsira une character inoresista help. Yes. There is a price tag for what you are looking for. Amen. There's a price tag. Yes. Public discipline is involved. Nyaya dzimwe kuti Mwari itai kana muprofita ari pafu zvakadii akasakupa this vanhu vakabatwa musoro havatobatwa mukati memusoro. Chimbotaura ishoko ndona matai declare mukati mukashaiwa knowledge. Vanhu understand markets, understand life mamiriro akaita. We are not heavenly minded to be earthly useless. I'll repeat. We are not heavenly minded to be earthly useless. So you know we must dominate earth, which means have knowledge. Yedenga have knowledge on the ground. What I still over Marisus, I say Nika ino, but Uripa Nika ino ka. Shoko Barno Dimona, Rame the Chimba beds, as in the Shoko Vakuna Mwari, Arnabo the Chimba Tinabasa, Rati Chimba Chilipo by question, Ekura, Ugato Chishaya, Uno Famarari. Oh, I don't understand. You know, you are making a money. When the Buddha would say, you know, Papa, God commanded the waters to bring forth fish, which means in life here over. Who are obedient to Karamakan na Marigara? Saika Buddha Muvura, you got to kuna Mai. As Nabasa Jamfura, you know, my Munamat. So, Janama prayers, that's a woman. There's a price to pay. And one and Nguaino, but get Risa Maria. Bishop, God bless you.
pachanga paine flower yakatsetseka haina kuti mobva mapiwa zvanzi ichitengeswa. Yes. Neshikeri ukashaya shikeri unokuwara zvinhu zvakadhiklewa. Shikeri chi a price to pay. A price to pay chi discipline involved for whatever you are looking for. You have not to take for an training. Training inopa chipwe. Ano trainere hii anichipoche bora. There is a discipline involved for the gift to manifest better. Yes. So things were not that, but because I think some common team, and I want to training. I think that is a gift. You know, discipline. Why? Because discipline is a price to pay, despite good. You are a gift. Chechi yaranyi mwavangeri roni. Baba naona masimuka. Baba kana masimuka panenda kuzvibaza. Zvinouraya kunhamo chete. Zvinouraya futi murugare. Unoti vazhinji vakarambana vane madhivosa. Inyaya kuti upenyu hwanga hwaoma. Vamwe vanorambirana kuti zvafamba. Madzimai ozofamba. Vafamba. Zvako zvikanyatsofamba namai vose mukarambe muri mese. Hallelujah. Watai muna Mwari. Nikuona type yako. Watai muna Mwari. Ukafamba unaona type yako ukifamba. Type yako uione ukifamba. Tungotoka tu mari mbichana. There's a price to pay. Whatever you're looking for, there's a price tag. Yes. Sanye pero tikangukuna majira so zvichobva zvatanga kutoflowa. Prayer iri kuti denga rivhurike. But kana ravhurika, mufambiro wako mudenga rakavhurika ndo mune nyaya. Mopinda kuti prophet venyu vari powerful here. Vakaita wena indwa Maria paakaguchawa nemwana. Akabva onzwa kuti mweya mutsvene yachauya pamusoro pako. Kuti Joza akada kuuya wakuita sei? Wakumuzivisa kuti tsana musirimi. Maria ari kunduchawa nemwana ari murelationship. Zvekuti dai asina kupiwa proper message aigona kuudza Jose kuti baba taprofitwa ngatichaye maneno. Ndandichawa nemwana. Munhu ari relationship ukamuprofita nhumbu anokuudza geti kuti mazuva edu asvika. Saka denga rakaudza information yakakwana kuti aiwa muna Jose munodanana naye bati nhumbu haisi yatsana. Ukaona Jose ada kuadvance unomuudza iwewe kuti hamumo muprogramu imbomira. Zvaitoda discipline kurambira Jose yodanana na Jose. A price to pay. Unati Jose aingoiginwa musikana wake. Ndezvedenga imbomusiya. Wako ungamusiye. Bhaibheri rikakuudza kuti usabata mukadzi wemumwe zviri easy. But rikati usabate wako mahwani. Jose afanira kubata wake kuti wemumwe wake. Why? Ane program yedenga. Iye wake wacho must pay a price. Yekuresista Jose. Varume kune zvinhu mulife zvekuti nyangwe wazvida unoudzwa nachiremba sokuti koko regera nemanakiro anoita koko. Chiremba macho akanakira haterere kuti uyu aenda parestaurant moni achavhura koko ukavhura anozokuona wauya kusejani wakuti apa usati akanwa. Bhachi resutu rikanyorwa dry clean only. Vatengesa bhachi havatevere kuti ari kuendesa here bhachi. Kana ukawacha vanozongokuona raita raundi kuno. There's a price to pay. Ndiri kuwa kuita munhu utsinye ari patight kumutengera sutu. Tinadzo hama dzekuti unoziva kuti ndikamutengera sutu ndamuuraya. Haiwachi kwega. Akawacha hauzoida futi. Cotton yese inozara kuzara noita kunge dhiramu so. Unotomupa dzine dry cleaner. Why? There's a price to pay, but you know the suit. And I'm telling you, it's a suit. Dry cleaner munoigona here. Iyo suit yacho hanzi kuna dzechi you must want 15. Dry cleaner 10. Wega ugai. Dry cleaner $10, suit to 15.
Muprofita akadeclare mangwana nenguva ino pagedhi reSamaria vachava neflower yakateteka ichatengeswa neshike rimwe chete. Munotengesera iko profeti zvinhu zvemunana, zvinhu zvaMwari zvizhinji zvausina. Mwari vakatodeclare kuti uve nazvo. Chakaleka ukauri discipline the price to pay for you to have. Kana wakuda kuroora muBhaibheri mune condition. Murume achasiya baba naamai, iwe uripa kuda tatouya ipapo. Ozouya counseling manje andizoti zvifamba sei kumba makanzi mubve. Mana baba naamai. Kana manje munhu mumuzaruzodai mamanzi mubvega. Mangamanzi ukabva ipapo waida sedenga richiti mubve ipapo raiziva kuti kana muchiri ipapo Zimba 2 Mimba 1 a price to pay. That you need to grow and stand on your own. Kana usina kupinda relationship yako kumarriage. A price to pay. Amen. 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 Jese kauno believe kuti Mwari kai anogona. Sibaracho anaro. But the discipline to handle the blessing. Makuva hakuna kuzara vanhu vakafa nekuda namo. Mwakafa nekuti zvafamba mushi. Akufamba nemota. Akunakirwa ndokubva yamuuraya. Breakthrough inoita breakdown ukashaya discipline. Kana tiri kumba tichiti zasadza nefish. Pana wangu divine nomutaimira. Kana ndakamaka handidi kuti atore fish. Mwana wangu ndomuda. But hasati akugona to pay the price. Kuseparata means pane nyama. Yes. Nekunaka kunoita fish munoswera maakugoma. Vana vasagona kuselekta musha munoswera maakugoma. Munoita dambudziko rakauya nefish. Kwete nekushaya muriwo nekuwana muriwo. Rugare rune nhamo kana usina discipline murugare. Paunoti Mwari ndipe zvikuru, Mwari ita zvaka rugare rwakasaura unochemera. Rinodimanda discipline. Kudarika kungova nazvo. Financial door to be open. Lori finance ikavhurwa mari ikabatika. Iwe wacho uchabatika. Somebody akavhunisa namatrek. Anzoni ndikabata mari inofamba sei. Ndikati namate woga ibata unofamba sei. Pauri kuenda wewe ndomwe kuenda. Yo kamira utona taina kuenda. Nungiri kani ampira sabzo unofamba sei. Iwe unofamba sei wega. Somebody ngatanga kufamba yokagara mudeni ngafamba. Ingatanga kufamba ashite. Discipline yaunofana kunge uinayo. Ndo yaunofana kutanga wanamatira. Usati wani chinhu chacho. There's a price to pay for the blessing you're looking for. Mwari ndipe imba, Mwari ndipe murume. Anda kuremekedzwa. Yakatonyora kuti respect your husband. Uri kuda kutotonga wacho. Utoda kutotonga wacho. You're going to respect your husband. Uri ready kutomudyisa uri kunamatira wacho futi. This thing is involved kana usina. There's no need. Denga rikuzarurire why? Because it becomes a problem to your life. Namwe yevamwe izvezvi yakauya zvinhu zvobva zvakatanga kufamba musha. Vakatamba nevamwe vanhu vakazovanyudza. Akasiya shamwari dzaaitamba nadzo. Zvinhu zvafamba zvakanaka. Ndokubva atakurana nevanhu vanouraya upenyu hwake. Unosvika paunodemba kuti nhamo yange iri nani. Warwara nekupeta. Aisina kuwana ka5 ika ndokandiurayisa. Ndokachema ka5 kandiuraya. Kana munhu wacho ati 10 ndasiyana nazvo. More than how you need things. Why? Because zvinhu zvachazvo zvakanaka. Kunaka nekumatiwa. Muchembera kuti Mwari unzai. Vanozvigona kukupa. Wako mwana wauinaye. Kana kadza pasa chikoro une mari yakawanda. Mwana ndiwe grade 3 apasa. Mari unomupa haisi mari nge yauinayo. Iri mari ngezera rake. Zera inobuda. Kwenda kuti kwairi shoma. Yakawanda. Mwari vane nyasha dzakawanda. But unoda kudziendesa manje. Vanotarisa pakurwa zvakadini. Tonga pe mwana grade 3 3000.
Yes. Ukienda hakuno drop. Hai zvantorerwa. Asi tagona kuichengeta. Nyangwe achina mari yakawanda. Zera remunhu rinokontrola zvinouya kumunhu. Character yemunhu inoshepa zvinotevera munhu. Ndona ndakatara example yechikure. Chikure mudhara. Patikapfuura mulocation toterwa nevana. Ina madhara asina sapoti mumwe wawo. Ina vana vachitera mudhara nokuti kana azora madhaka apuruvha kuwana kupirisa mutivi. Akutamba nemadhaka nabasa nekutsangana. So zvaakutera zviri maringe dzecharacter ichiri kuterwa. Apani pray baba. Character ikangochinja. Law of attraction changes. Zvauri ndozvinoshedza anouya pauri. Anapoiza anoudzana ka. Vakatoona musikana. Ukangona vakuti sister muri boy resistant vatokwata. Une discipline dzapa kunetsana neyo. But ukanzwa kuti wangu wadi uri wawo zvishoma. Vatomone hunhu hwawo wangu. Kune zvinovaudza kuti ndewedu. Bata masista. Avangosvikira. Ukaona vatouya. Zvapani zvaonekwa. Anora anozoti akuye wese wese pauri. Ane zvavanotanga vatomboona. Ukaenda politwa rafu but ukaenda unonzwa ngono. There is a price to pay. Hamfuri sina matire sure to Mwari anitwa breakthrough. Mwari akatendeka Mwari wamasimba ose ane tsitsine rudo newe. But there's a price. Hey, Jesu akaita miracle. Hoye ni chingwa zvikawanda. Asi Bible rikatenderwa kunyorwa kuti chakazosara chingwa kwete hoye. Saka hoye dzine nharwe. Saka Jesu agone kuwanza wakusvika dzisare. Sei pasara chingwa hoye dzikapera. Vadzidzi vake vari kugwera vanhu chingwa nehoye. Akavatora futi kufishing. Saka pakasara mamwe mabhasiketi Peter umuwane. Mabhalangu aziyarizika. Chimbovuka mazita emabhawa unoziva usati wane mari. Area dzinofarwa. Asara kuti unotara kunofarwa so. Kuti baba. Chikuwisa. Royal crown chikuwisa. Imari anonoka kati mabhawa uzikana. Gazlas kuwadzana. Gazlas yakaipa parira. Kurati Maria anonoka zvayo but parira kuda kutoenda. Mashwede. Amashwede wewe. List yemabhawa unoziva. Kwete mabusiness unoziva. Mabhawa unoziva inside. Nekuti hakuna vatube. Yakayakwanika kukura nekuti. Information yakanotwa mumusoro mako ipicture. Why? Because zvauri ndo zvinobuda. There's a price to pay. Yekuti iwe unofanira kuburitsa zvisirizvo. Otsvaga information kwayo nezvinochinja life motion. Hatina matirei baba kwatapinda tapitambisirwa nguva life haisi kuchinja. Inochinja sei usina kuchinja? You think amina matewa paanoya kuchechi. Kuti zina matirei Mwari anipe mukadzari right. Hazvina matirwe. Zvauri ndo zvinoishedza zvinouya pauri. Mwari akatendeka hatori chisiri right. Oisa pari right. Aiwa adaro akatendeka. Anotorawo type yako. Kana waratidza kubhawa wauya kuchechi kuzoda kuroora. Unowana sister wakabhawa kuchinhoi kumabhawa kuchinhoi. Wakazororwa zero jekumupabosi. Unotozoona mamumba kuti takavharana. What's gonna bang him? Not on banana. But without a name, you know, I know why. Madam, but the information now we need a subject. Information now we know for go cheese you. Move Papa Nemonta, Mutano, so all the woman after Pakai Papa no far. The information now we know go Kanyara. Kutongo kutipa usa chimwe zvaonoziva zvinotota vhunduka. Adatokura enda akatoperera. But mukadarika neimwe nzvimbo. Mataurira unoita mwana. Panofarwa kadreams up.
What do you do with social? There's a price to pay. Una chipo chebora. Apinde mtimu nokuta chipo chebora. Anenswa training. Training chi the price to pay although you are talented. Una namata mwari. Adati mwari wangu breakthrough. Nyasha dzacho wanadzo masuwa anovhura. There's a price to pay kuti wane chinhu chako. Hakuna mfana mdika anouya pano kafana ke grade 3. Konda tenda muna mwari wenyu minana. Ndina matreo ndiri kuda ndevu nokukati kura. Kukura is the price to pay kuti ndevu dzibude. Unozidi ndevu grade 2. But I believe the God of miracles. Unozidi. A price to pay here. You must grow. Kuna zvinhu mwari zvaasingakupe because hauna kukura kwete kuti hauzvide unotozvida government chaiyo government unototi baba wako wane madzimari kana une 15 years vakakutengera mota haubvumirwi negovernment kuti nababa wako unosungirwa chinhu chako chaitwa nababa wako nerudo. Why? The price to pay age. The price to pay haudi kuinzwa uringoti munhu wachitaura ishoko mwari wenyu ngaite zvinhu zvikuru zvinoshamisa anoita but mwari wacho anotarisa anoona anoziva. Mukadzi ane nguva yekuti akasvika haachagona kuenda kunguva dzake idenda kutomubvira angamitiswe kumusoro vaiko kunakumana wagogona 8 years vakareba dai mwari aitendera kuti unosvika ku8 years uchibereka vanhu vanokuwara nenhumbu dzekuma8 mwari kutosati tudambuya unokuwadzwa iwe dai wakatanga kubereka uri kumahumbu haufa waita zvemasuwa kai waitorengerwa izvozvo kuti anoita zvemashuwa madenga norakataatsana kusavhira there's a price to pay. Baba haisi nyaya yereproduction ndeyekugona kuchengeta mhuri yacho. Kuva baba responsibility more than entertainment. There's a price to pay. Chimwe chinhu chese chaunoda nekuye munodai chaitika ukasaziva the discipline involved unobva kuti mwari wakakumaka varitokurwira nekukumaka iko. Amen. Vanhu vangu vakamboya kwandiri zvikanzi mukoma nemusikana ndaona ndimwedzirewo mari nda kutora ndikataiwa take your time unomhanyirei zvanzi ayo muda kusipa kwamega because reasoning yavafana. Why? Because nezera rake anoona spark. Bvunza vati kure kuti spark haufa anoudza kuti pakaipa ndamadhara aripa anoudza kuti pakatoipa ndakatomirirwa kumba kune nyaya hakuna spark kunayo. There's a price to pay. Joy yauri kuda, there's a price to pay. Amen. Mwari akatendesa anogona zvakuchemera saka toziva vanokamukanyasha dzeprofesi. Mangwana nenguva ino pakedhi reSamaria patawanika flawa yakatsetseka ichitengeswa neshikeni munotengesa nezvichiprofita. Madingoti vanhu vatahoreswa flawa rati ukashaya shikeni flawa yapo panofiwa. There's a price to pay. Mwari vapaIsraeri Canaan, but muKenani mune majaini. Pamadi kuuraya majaini esi vapinda it free. There must be a price to pay to safeguard what God has given you. Ukaita mari yekutumirwa nemari yaunoshanda kuichengeta kwako kunosiyana. Ikabiwa yakabva kumukei pabhulazi nokona bhulazi vachiriko vachaisa paold limits. But yawachera trenchi ikabiwa nenda kusendera wakabata munhu bhanda ukakomana hatidi kuitisana panyika pano. Why? The price is involved. Oh yes. Inaishama kudinga mwari vakatendera kuti mwana paanoberekwa panzi pane labor paid. Samwaitaiwa because munhu angatadzira mwari riverenge mushi. Mwari vanoti kuna ivi au increase paid when they introduce increase kuwedzera. That pain was already there before sin. Amen. Amen. Vaisraeri marwadzo pain inocreate bond yerespect pachinchowana. Zvemahara nezvekushandira zvakasiyana, zvekupiwa nezvekudikitira zvakasiyana. Respect yaunoisa pachinhu. Saka una maroera unoita mukadzi anogoti
unotaridza kuti wakatizisa unomborora. Akana nasendera kaenda unotouraya. Nemombe dzaungadembe ipapo. Ida kutsika yozati hapana chakaenda. Unorwadziwa nei? When a price tag is involved, respect is there. Yes. Amen. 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 Vamuchemera kuti Mwari itai, vanoita. But vane zvavanotarisa kwavari kuitira kwacho. Vari kuitira. Why haufaniri kukwadzwa nezvakanaka? Amen. Haufaniri kusvika paunotambudzika nekuti wakawana breakthrough. Marriage iri kutosheka nekuti waane mari. Kuita sekunge nhamo yaichengeta imba yako. Nadzimai waitonamatana navo makabatana maoko kuti breakthrough Mwari, imba yedu Jehovha, mari yauya, yako kwete yenyu. And the Lord is prayed not to give us today our daily bread. Chingwa chedu kwete changu. Bali kana chauya unodya nani. Kuti kana chauya changu. Bali pamunamato chingwa chedu. Kuagiri tine chenoti Mwari ndibatsirei. Nyika chaino kuna kupiwa resources yoramba iri poor. Amen. Kwani kuti Mwari akatimaka tamakana. Atopeta. Chipo zvatinopiwa naMwari senyika ndezvedu. Tikamakana ndezvake. Sapanotema kuti Mwari tionei, ari kuti mukaonana mukava respect human life. I've already blessed. Southern Africa is not poor, but Africans are poor. In management ability, quite a lack of resources. Tozirana, unasara munhu wese nevakuru vari pano. Ukamuta apa paita ngoda kana paita gold. Anotorida. But kuti adari kuitsa sei kutengesa, atokuzobzoshanda ida. Ndarando museti kungamugara vasati vakuti kwa ndinogoshanda ida. Anongoudza rinochengeta. Samukari wana munofunga kutsvaga bhaya. Poverty, lack of idea on what you have. Chikazere rusikazoiti diamond inoshandei, unongozvati inotengesa. Tine magenerations achauya akawanda anoramba ari poor tine zvinhu. Was nanasi anditombozva diamond inoshandei kana gold. Ndongozva kuti rinotengeswa. Kuti ndikatori wana kutotsvaga bhaya andishandise. And no secret yevari kutenga. Havakuti zvazvinoshanda kaungashandise. Unofungidzira kuti i-profit mari iye ndiye anokudzwa ndotenga nemari yakati. Why? Because zvati nditone profit pamari iyo. Kwa unozvati rinoshandei. Anoderedza kaubva kuti chingotora iona. Discipline is involved. Whatever you are looking for. Mwari ndipe imba. Mumba munoda kuremekedzana. Mumba munoda respect. Mamuri kuchemera dai Mwari andipa marriage. Vakuru prize iri marriage yacho. Ukasaigona unoluza zvawakapiwa naMwari. Mwari tangarewo family yangu. Financial dong ngarivhurike. Rikavhurika unogadzira imwe family. Iwo unosara kuti vana Israeri pavakabuda muIjipiti vachienda kuKenani. Pane pavakagadzira Mwari. Iwo vaina Mwari. Akavaburitsawo. Vakagadzira munyowani. Baba gold rakaipa. Unogadzira Mwari negoridhe. Imakaburitswa naMwari musina goridhe. Vakasvika pakuumba chimwari. Vakanamata umwe Mwari. Vagadzira nei? Negold. Ravakapiwa nani? naMwari varopafadzwa. Ropafadzwa iri very trick. Kana usina discipline. Inokushaisa Mwari. Iwo wakaiwaniswa naMwari. Ningi? Ingari small house. Ingari small house. Hadzokana nemhuri yake. Ikati one day uchaona kuti naiye imangatifananei. Minister Ningi very corrupt. Ashote Samari. Minister Ningi iwe garden boy maonyinza ari kushota wani. Makafana na masia na mikane pekutorera. But mese muri kutora. Eza kunekombo ende kubasa bata unyori. Hausandi muvisi. Kombo ende liba kato ntailboard. Yono shetra utu shwani
Endo wakatotizwa basa hivi kuna mali shoma. Endane secho. Antikaro tuna secho alipo. Bacha chani ndo wanaona secho. Kama nataka kula hivi tukuchi. Juani. Agora matamari ni pai basa. Secho yae. Nandi profita kwa roza sete umawani. Hakuna mari. Hata abude. Ndio mbona ni sete utaona hivi. Sio tutota. Ara hakuna bado mkoma na kumkambilisa. What am I saying? Chese taunana matira kimari ni pay. Kimwenda tena side. You have the discipline to safeguard the blessing. Proper fato. Ina discipline iri involved. Owe ni chingwa zvikawanda. Owe dzambe dzakawanda. Kunosara chingwa chete. Why? Vadzidzi vachiri mu making process. Vakanzi I will make you fishers of men. Saka navasati vaqualify. Vachiri ma fishers of fish. Saka tikangowanda chete rimwe basket rikawanikwa. Tine mabrim. Chita 2 days atinga service. Hoje mtaro mabrim anomuziva kugarira. Kuti cash inokudai babo ipapo. Discipline involved. Yes. Saka mborofita la porofita ufoka teteka flower. Badala zvisaka mali manje. Vichatengeswa neshikeni. Imi maporofita munana. Ende vanzi manga maita feba ini nzara. Sauti vanhu vari munzara. Vanhu vachingodiwa kamari kacho. Munzara imomo. Munhama imomo discipline inotodiwa. Iwo satona munhu anodada asina chinhu. Isembo yekuti zvikawanikwa takuwara. Haungona taura kuti mwari anoziva dai nyinga akaita mari. Kuti mukushaya kwake tatopfita. Neshoma iyo tipa tight. Discipline hapana. Baba notaka mimi sitamshishoma. Mwari vanomutrasta nezvichinji. Have discipline at your level. Amen. Muzvishoma zviripo. Discipline. Kudada nefoni komota. Pasina kufona ngoburitsa kuti vanoti makamera ichimusema. Amini mweya utomupauri. Pfeka sutu so unofunga rwendo. Hapana vangoda kuenda pano kuti wapfeka sutu. Unobuda kana kuna samora. Wafirisa chete kuti iri. Discipline inotopractice kwa muzvishoma. Nemari shoma iripo inzwa hafu ya winayo. Itakamwenda kubawa kaya. Nasina mari akangoti inwe amugona tsvaga mari. Awe gona tine basa. Sada namatirana tsano tine basa. $3, 2 coats. Udza bhore samugona tsvaga mari amuna kurongeka. Muprimo. Kwa kasvika pa 1000 baba. Discipline sometimes chinja tinoandareta chitarisira pasi. But what am I saying? Dai mwari atiwanira nyasha. Sicho inisemi isati yachinja. Achinje nini wacho. Yakanaka sati zvauya. Nini wacho kondikanaka. Uzvaoneke kusvikira pakanaka. Mari zhinji isati yauya. Ndiwe nepfungwa dzakarongeka. Why I can destroy my life? Nechim chandiri kunamatira. Sauta discover kuti mwari pavaikunyima vaigona. Indakatanga kushumira pandakatoenda kwa 2006. Kumashiro kweso katiri boys desmo. Maendera ataita kunonzi kunyapira. No down the road. Roma kunzi. Vale vanonzi panyapira so. Vaifarwa singaiti. Baba taenda nemakombi. Imagine dai mota dzawanikwa mazuva itaigara iko. Kuti une baskoro une small house go pick up. Wewe unasema tai wewe uchiri kule. Uchiri kule. So discipline no practice at your level.
Kune munhu wokuti ane mari zhinji autombozva kuti ane zhinji level yediscipline akaimaintain. Unonofunga kuti hana kutomukwetezva kogoenda wokuti ukangoisa waya muhomwe step neEnglish sana tuchiri kure shona ini yakuramba ndandizira shona inoramba. What's up? How are you kicking that? Some new wire. I'll cut this. Yeah, guys. So, that it's not matter. But my prayer and your prayer, Lord, change me. Yes, Lord. No, that situation you have to change. Number one thing, Lord, you will work and you want. Yes, Lord. Why is don't divorce. Not divorce. Utori ladies. Chikangotamba muzikamushi. Tanda oza kuti ready storm zitakati tu. Sandala tutaone nemati mai. Ruti wakuziwa nasi. Ndoche kwedu. Izvo chikwenya uchiziva. Uchiziva. Kwani unotora 33 but ausipozitaura. Itambira zhinji. Ati mai asina kuponesa ikwedu kumanzi. Chikwenya usikukuziva. I want us to pray. Oh, yes. Lord, change me. That's short prayer. I want us to pray. That's number 8. Lord, change us. In the name of Jesus. Lord, change me. Change my life for my story to change. Change my life for my relationship to change. Change my life for my story to change. You only say you have the price tag, the price to change. Shikeri upenyo wangu yekuwa discipline. Pamunano wa muri kuunza. Takupa ibiri nekukuremeketai. Muzita ra Jesu Kristo Nazareta. Amen. God bless you. Always meet same place, same time. Asata gambira Jesu. That's the mandate. Tudakuna matameo. After sinners prayer, it's the same thing. Mwari wedu unozvibona unozviita. Unonzwa kuti it's good to give. This is the platform. Pana pakanakira kuti pauri do kungota ngwango siri pano wakutenza. Many people it's out of love and out of understanding. Pana pakanakira